Nyika yeZambia neZimbabwe zvoratidza kusajikidzana mushure mechiitiko chikuru chakaitika nezuro. Hazvina kumira zvakanaka. Kusangana zvekare kwatiri kuita paClean TV channel yenyu. Kana uchangotanga kusvika panapa iri first time yako, gara wasubscriber, ukomenda, ulike, ushare. Ndoramba ndichidzoka nema-updates nezvimwe zvese zvinenge zvichiitika. Nezuro mune musangano waiitika munyika yeZimbabwe kuState House uko kwaisangana nyika mbiri, Zambia neMozambique, vachidiscussa nyaya dzekukariba uko yavanoti Zimosa TFCA Summit ndo yaifanira kunge ichiitwa ikoko. Asi pane zvakazoitika ikoko zvakaratidza kuti nyika mbiri idzi dzine kakusajikidzana kari kuitika madziri. So apo pane chiitiko chikuru chakaitika chekuti president weZambia aifanirwa kunge akauya kunoatendawo musangano uyu waiitwa kuState House nezuro, asi zvichakadaro haana kukwanisa kuuya. Akatumidzira Minister of Tourism wake. Izvo zvinova zvinhu zvakazorwadza vanhu veZANU-PF vakunyora paTwitter pavo Nick Mangwana vachiti Zambian President Hakainde Hichilema is being represented at a Zimosa TFCA Summit by his Minister of Tourism Rodney Sikumba. Vanhu vakawanda ndova vatanga kukomenda vachitaura nyaya iyi vachiti he is angry with the Zimbabwean dictator. Vakati some president have better things to do, not panovhurwa toilet varipo vakasiyana nezvimwe zvamunenge muchifungira. Mumwe akati why should he come? Mumwe akati HH auye kuZimbabwe nekuti arisidofo. Mumwe ari kukomendawo zvakasiyana siyana ari kuti some president have better things to do, kwete zvenyu zvamajaira. Mumwe akati it is a sign that he thinks so little of your president, just like what most Zimbos do. Mumwewo ari kuzopindura akati HH is keeping his distance. Mumwe akati HH is a principled man, he doesn't come to attend these gatherings of no significance. Mumwe akati he doesn't want to waste his time on useless meetings. Mumwe ari kupindura akati next time he will send a district officer. Mumwe ari kukomenda panyaya iyi. Mumwe akati not the whole presidential candidate click putting budget yenyika first, vamwe vanoenda private jet rakazara. Mumwe ari kupindura akati we will have another similar post from you in 3 weeks time saying exactly the same thing about HH. He is going to send his foreign affairs minister, and we will all know why he did like a second woman who goes around denigrating her husband after divorce. Havana chipfupa baba ivavo. Mumwe ari kutaurawo zvikanzi warning shots for the SADC summits. Vanhu vari kuramba vachipindura vachitaura zvakasiyana siyana, asi takazonyatsoongorora tichitarisa mamwe emashoko aitaurwa nevanhu vekuZambia apo vaitaura vachiti the SADC summit venue must be changed from Harare to Johannesburg, Windhoek or Gaborone. We don't trust Harare, which 3 weeks ago in Russia used divisive remarks to divide the region. Harare will be host to the Zambian and Malawian delegation. That remains the position. So nekuda kuchikonzero ichocho chataongorora taona kuti ndo mashoko mamwe ari kutaurika nevanhu vekuZambia vachikurudzira even hurumende yavo kuti isaende kunoatenda zvinhu zvekuZimbabwe nekudawo kwemashoko akambotaurika kumasvondo adarika ayo ekuRussia. So ndo imwe yenyaya yatiri kuongorora iri kuitika panyaya iyi. Ameno muri yeZimbabwe kuti imimi makada kuitarisawo nyaya iyi munoiona sei nyaya yatauya takakubatirai zvekare nhasi pachannel penyu.